Mhemberero dzezuva rakakosha rekuzvitonga kuzere reIndependence gore rino dzichaitirwa kwaMurambinda kuBuhera kumaNicaland musi wa18 April 2024. Tinoda kukurudzira zvizvarwa zvese zvemuno muZimbabwe zvinosanganisira vakuru vezvitendero zvakasiyana-siyana, madzimambo, varwiri verusununguko, members of parliament, vemabhizimusi, zvezvematongerwo enyika, zvichisanganisira vemapato anopikisa, kuti vese wauye kumhemberero dzegore rino kwaMurambinda. Dingindira redu rinoti Zimbabwe at 44, Unity, Peace and Development towards Vision 2030. Kuchange zvakare kune Children's Party musi wa17 April 2024. Musi wa18 April mhemberero dzedu dzichange dzichisanganisira bira richasanganisa vaimbi wemuno munyika wakawanda vachange vachiridza vari paMurambinda Growth Point. Kuchange zvakare kuine mutambo wenhabvu musi wa18 April 2024 zvichisanganisira zvikwata zveDynamos neHighlanders.